vanhu kuMozambique dzatoamuka. Toona kuti panapa kuMozambique avachateereri kunyangwe nemaofficers nyangwe nemapurisa matogets vanhu varongopfuura vasina kana kubhadhara. Zvatakuona kuti it is now becoming difficult for Daniel Chapo kutungamira vanhu vasiri kumuteerera. Asana pena mashoko anobuda nyogwa panapa kuti subscribe like turn the bell like totanga tipinda payenhu yamuri kuna Justice Frontline vanobuda nyora chiti public employees in Maputo faces resistance at toll station. Vanoratidza mapictures amuri kuona ayo muchiona ava munhu uyo muri kuona patogate ari kuzama kumisa mota kuti abhadhare toll fee but anoramba achipfuura kutoputsa atsikiwa. Vanonyora vachiti in Maputo a public servant at a toll station attempted to stop vehicles by hand demanding payment for passage. However, the people standing firm refused to comply, adhering to the decree published by the people's government. Toona another picture yamuri kuona a commuter bus yamuri kuona papa pakablokewa that toll gate but vanhu vari kuuya vachibvisa vanoendera mberi vachiti Mozambique has changed. The people finally speak out. Mozambique is no longer what many thought it was. The country has changed, or rather it is already changed, but the people were oppressed, waiting for the right moment to express their discontent. Now voices that were once silenced are echoing across the streets and villages as the population openly speaks about their leaders and demand accountability. Those who govern poorly now face the determination of a people who refuse to accept oppression and are committed to fighting for a better Mozambique. Mashoko ari kubudikira paMozambique muchiona kuti aiwa vanhu ike zvino vakuacta manje kuti izvezvi kuri kuda kuti pakolektiwe matoll fees vanhu havasi kubhadhara. I mean kuti government ichiona mari through what? Tiri kuona kuti they are resisting, maofficers ari kudhimanda dawo vapa mari kwese, people they are not complying, vari kuteerera the government Venancio Mondlane. Zviri kubuda zvitokuona Venancio Mondlane zviri kuopoza naDaniel Chapo. Imbotidze mafungiro enyu kuti aiwa Mozambique zvichapera sei. Tudze mafungiro enyu pina mucomment section medu. I'm subscribe or like and turn the bell icon.